kenzi kwengomeko enda pasad bichan enda pasad bichan uongo mambo hai mambo fuga makusetu wandaro kudenga mambo. Mambo, uliko kudenga mambo. Mambo, uliko kudenga mambo. Ndiwe mambo wa kudenga gani? Aya o. Mambo, uliko kudenga gani? Mambo uri kudenga mambo. Mambo uri koka kudenga mambo. Geta. Mambo kudenga gade. Mambo kudenga mambo. Komana ndumura. Ai wana kurira kana 30 minutes kachira hizo. Mambo kudenga mambo. Ndibona. Papo Canet. E Papo Canet.